Ndauyoninya yakamangaro namakono rodha makonola anobva muvileji yemashiroko achimangarira vatungamiriri vesungano burial society akamangarira chairperson Pride Dube, treasurer Charmaine Masau na secretary Yvonne Makonola na Mike Koroni. Tichakumbirawo Rodha Makonola sunze roko rwerudyi tichitedzera zvandataura mashure. Ini Rodha Makonola ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndotendesera pasi. Ndakumbirawo vatungamiriri vesungano burial society. Saka ndichataura zita rachairperson. Vamwe vacho vachataura treasurer secretary na vice chair mosunudza maoko pamwe chete. Mumwe nemumwe achataura zita rake. Zvikumbiro chairperson, secretary, vice mosunudza maoko motedzera. Pandichati Pride Dube, mumwe nemumwe achataura zita rake. Ini Pride Dube ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tiisei maoko pasi. Ndakumbirawo Rodha Makonola utaure dare chasakisa kuti umwe chimhangarira leadership yesungano burial society chii imwe wakagara asi izwi rakasungukira pamusoro wedare. Ini chakaita kuti ndisungise ndimhangarire vanhu vebheria ndezvekuti ndakabudidzwa zvisina tsarukano, asi zvakazoitika ndezvekuti nezuro vakazofona vakauya kumba tikataura vakandinyorera tikanyorerana tsamba yekuti taakuuya kuzowithdrawa case. Zvadaro ndobva manheru ndazofonera Tawanda Ngwerume ndobva ati izvoni hazviiti, hakuna samoni wa vanhu 4, hakuna ma$20 anobhadharwa ari 4 kana kuri kunzi mambo ndo vari kutonga, hakuna endai kukoti. But nezuro tanga tatopedza tatotaura zvezamu. chasakisa kuti munge muchimhangarira leadership yeburial society ndo Tawanda ndiana handizive kuti vebheria vakaenda kwaari kunomuconsulta, asi nekuti isusu masikati vanhu vebheria vakandifonera pavakasevhwa masamoni, vakandifonera vakauya kumba tikagara tikatotaurirana, vakanyora tsamba tikanyorerana navo pasi veleadership vakauya kumba kwangu tanyorerana tsamba ndobva vati chiendai muno withdraw nyaya, ndobva ndauya kunoku kuzowithdraw. Ndobva ndatovafonera ndikati zvanzi kana muri kuwithdraw munoyazobhadhira ma$20 emasamonzi amakapiwa. Ivo ndobva zvanzi zvoni kwamambo kunobhadharwa 1 samoni, akusamoni wemunhu wese wese, saka hatichakwanisi tatongopinda mudare. Iyi ndo tsamba yatakanyorerana nezure. Tawanda ndikupa akakupa instructions. Handizivi, anonzi Tawanda Ngwerume aimboshanda namambo vebheria varipo kudhara. Aimboshanda namambo vanga varipo kudhara. Saka aikupa instructions idzi
Ndozvaakataura pafoni pandakataura naye achiti zvoni hazviite kuti kana kuri kunzi kwasungiswa bheri hakusungiswe vanhu masamoni 4 kunofanira kuita 1 samoni. Nokuti chakazoita kuti vamwe vangu vazotanga kuti zvoni hazviite ngatiende ikokoti mangwana vanga vatoenda ikokoko vakanotanga nyaya yanga tapedza masikati. Tsambela yona. Nani? Chitsaka ari security esunga. Security anonyora tsamba iyi. Chairperson ndiana? Pamusoro wemambo chairperson ndini. Mukuziva tsamba iyi? Makawirirana kuti chii? Takawirirana kuti Rodha kudzokere kubataniswa. Chapachine chikunetsera? Pamusoro wemambo. Isusu kuti tiwirirane naRodha, ini ndiri secretary wesungano. Kuti tiwirirane naRodha kuzonyora tsamba iyi. Tine zvatanga tachikidzira. Because patikapiwa masamons tanga tiri ready kuuya kukoti tizotaura nyaya yaRodha. Saka pakazoita kakuchikidzirwa katakaitwa kekuti pana chairlady wedu akafonerwa nakansela kuti auye kuRodha. Ndobva audzwa zvaakaudzwa. Yekansela wati manje? Vachazotsanangurira vega. Ndobva audzwa zvaakaudzwa. Ndobva auya ndobva atiudza kuti ndafonerwa nakansela. Ati zvonizvo mofanira kutotaurirana naRodha Makonola kuti Rodha angafonera kansela achiudza kansela nyaya yake. Then kansela bva afonera chairlady wedu. Kansela ano? Vakati vanonziva sanyika. Ndobva saka isusu kuchikidzira kwatakaita takachikidzira zvekuti takanzi chiende munotaura naRodha Makonola kwezi nyaya yamuibude seberia. Ndokufonera Rodha kuti wataura nakansela kuti titaure newe chiuya titaure. Ndobva aramba. Isusu takaenda kumba kwake ndobva tanotaurirana sevanhu tanga tapinzwa fiye. Ndobva tataurirana ndobva tamunyorera kuti adzoke. But pakushanda naye zvake sekuripota kwaangaita kuti tanga tamudzinga zveshuwa tanga tambudisa mberi. Saka chazoita kuti tiuye tirambe kuningirikira. Takazowana advice yekunzi kwachief hakutombotyisi. Endai zvini kwachief munopinda mudare zvamuri kutyisidzirwa zvekuti kansela kana kuti chine kuti wachona ari kunzi tawa. Wachona ari kunzi tawanda chirombo. Isusu takafonerwa tichinzi tawirirana kuti tiwithdraw case. Saka kuri kudiwa $100. $80 yemasamons edu isusu angatapiwa. $20 affidavit. Nekuti mama saka beria mukufanira kuunza $100. Saka munhu wenye ngaakurumidze amhanye $100 kunani? Kuna tipe Rodha ouya nazvo kupi? Kuno. Saka isusu takawana kuti process yachona zvayakuita inenge yaaneka chitsotsi mukati. Ndo patakati oregai tibvunze Murehwa Tawanda. Murehwa Tawanda patakanovabvunza havana chavakataura chakashata. Vakatiti endai kwachief. Musaswere muchityisidzirwa kunzi kwachief hakusvikike. Kwachief kunosvikika. Kwakuchifonera kansela Murehwa. Murehwa pane mukadzi wamaona weberia mukamutsanangurira zvakadai. Ko sei kuvhundutsira vanhu? Kansela akati handina mukadzi wandaita sei? Handina mukadzi wandaona. Ipapo ndopatikafonera Rodha Makonola tikamuti regedza zvako akatofonderwa nachairlady wedu. Regedza zvako kuwithdraw case tiende nenyaya yedu kumberi. Saka ndosaka wakadzi murana maitsimba here. Murana maitsimba. Unopota muchiti fambe dzoke munowanika.
unohuwanepi? zvakabva mukutyisidzirwa imwe. Zvino mukapota muchiti fambe dzoke kudzimba kwenyu kwacho zvinorongeka zvikonyatsomira mushe? Tanga takutotya kuuya kuna mambo. Tanga takutotya because dambudziko renyu riri paimi rinomuita zvinetsana. Pamusoro mambo wangu, dambudziko rakapa kuti Rodha Makonola anza ari kubudiswa muBeria inyaya yekuti anga asiri kubatidzana nevamwe padzinhamo, anga asiri kuuya kunhamo, vakafiwa haasi kukwanisa kuita se kuuya kuzobatirana nevamwe. Iye ari musungano Burial Society, iye achikumbirwa kuti ange aripo. Anozviziva izvozvo? Hongu anozviziva. Bumbiro renyu remutemo riri ndikaona pacho panotaura izvozvo zvedzinhamo idzi. number 7. Number 7. Paverengei. Number 7. Kusakoopareta nevamwe mugroup kunoita kuti udzinge. Kusakoopareta nevamwe mugroup kunoita kuti udzinge. Totaura zvekunamira. Pamusoro changamira. Pakusakopareta nevamwe, pakukopareta kwacho tinofanira kunge tichibatana like patiri panhamo. Saka kana nyorai zvinonyatsokunzwisisika. Zvinokuti munhu akazviverenga anobva aziva kuti zviri kureva kuti kudii. Nekuti kukoopareta tikashandisa izwi iroro tobvatarisa kunhamo. Tikutaura kukoopareta papi? Kubvisa mari here? Mari yangu ndinobvisa. Mukanditi tenga hembe ndikutenga, mukanditi tenga zambia ndikutenga, saka ndiri kukoopareta. Saka sei mazotaura imimi kuti kunhamo? Imimi pamakazvinyora pasina kutaura kuti kusakoopareta kunhamo. Osipinhamo pakanzi $3 fine kana ukanonoka kunza mari kana kusauya kunhamo. Unoona penalty yamakapa kuti hongu ari kubvisa here mapenalties aya? hongu ari kubvisa. Mapenalties angi. Zvirango zvacho imimi zvamunozopa munhu kana achikona mitemo iyi zviri papa. Pamusemo yes, I think inodongoverengwa yes. Taura izvinozwika yakona kutaura kazini. No, toda tuwirai. Kana tikange tapa mutemo tinobva tapa chirango, handiti? Tikapa mutemo topa chirango. Kana wachikora mutemo unoti chirango chako ndechinoti. Ende kana paine pachikorwa mutemo unotaura iwo kuti tofana kupa mawarning matatu usati aenda kunodzinga. Tinomudana togara naye pasi tonyora maminutes. Tibva tamuudza kuti chikonzero chatakudeedzera pamusangano uno ndechekuti tobva tachinyora pasi. Tobva tatsanangura mhosva yake izere, tobva takurukura, tobva tamupa chirango kuti ukazozvidzokorora izvi mutemo wedu unoti tinozoti pakati iyo bva saine musaine imoita kopi iyo tora kopi. Akazvidzokorora munomudedza futi. Kana kake chitatu mubva machizokudzinga nekuti waramba kutsuurika. Ndozvinotaura mutemo. Ende bumbiro renyu remutemo ngarive riri direct zvokuti rinonyatsotsanangura chinangwa chenyu cheboka, richitsanangura membership yenyu, richitsanangura masubscriptions enyu, richitsanangura zvinotarisira kuitwa nenhengo imwe neimwe kana tawirwa nenhamo. Handiti? Richizotsanangura zvakare zvirango zvinozoitwa, ngaritsanangure zvakare kuti nhamo dzamunobatsirana ndedzipi. Ngarive nyatsowa pachena kuti nhamo dzenyu here as members. Ibaba amai nevana here? Ngadzibude pachena ipapo. Nekuti patsika dzeduka vana vangu ndikati regai ndiverenge vangaseni mambo mese muri vana vangu. Vana vangu vakawandisa. Ndikati Burial Society ndichiti unouya kunhamo yangu zvoreva kuti unogara uri kunhamo every minute mudombo wa machinambora. Nekuti ndo vana vamamochinambora. Handiti? Saka kana tichitaura mukati vana anoti mwana wasisi wangu, mwana wangu. Mwana wamai guru mwana wangu. Mwana wamai
zviri mutsika dzenhandi vese vana. Saka ngatinyatsobudai pachena kuti kana tichiti vana tikureva vana vapi, kuitira kuti tisazorwidzana kuti titi aiwa uko hatibate. Uyezve ngatingwarire chinhu chinonzi precedence chekuti panhamo yemumwe tazobata kwakati kwemumwe tobva tazotadza kuzviita. Constitution yenyu haina kunyatsobuda pachena. Zvese zviripo asi tangoverenga. Zviverengei. Haisi yamakabata here? Ndiyo imwe chete but yekutanga ndeiyo takazoisa imwe mitemo saka tanga kuverenga yekutanga. Patakatanga Beria takatanga tine mitemo yedu imwe yatakazochinja 2023 tichizoedhera imwe mitemo tichizonogadzirisa kwaCommission. Saka ndongoiverenga yese yekutanga. Number 1, dollar fine kana ukanonoka kusvika pameeting. Number 2, family member yakanyorwa mubhuku tinoichema. Number 3, $3 fine kana ukanonoka kuunza mari kana kusauya kunhamo. 4, member yoga yoga yesungano inofanirwa kuva nerespect. 5, kubatana. 6, $5 ifine ichabhadharwa semutongo wemakuhwa. 7, kusakoopareta nevamwe mugroup kunoita kuti udzingwe. Then ipapo pa7 taibva tanyatsobudirana pachena kuti kusakoopareta kwachona ndekupi, because tichitaura tinobva tatsanangura kuti kusakoopareta kwatinenge tichitaura ndekuku. Kana tikafirwa nememba tinofanira kuenda kunorara. Tine mamwe maextended aiwa uku kwatikazoisa uku zviripo. Ndatowakuita seya ndakuti verenga iwo wakusadzikisa nemuromo. Handiti kana takabata chinyorwa chepamutemo haufaniri kusadzikisa nemuromo, kuverenga zvakanyorwa sezvazviri. Saka bumbiro renyu remutemo riri wiki harina kusimba. Bumbiro renyu remutemo ngarinyatsonyorwa nerurimi rumwe chete. Kana tati tinonyora neshona ngatinyorei shona yakakwana, tichinyatsodonongodza pese. Chinhu chekutanga chekufanira kutanga kuwanikwa pabumbiro remutemo zita recooperative yenyu rinonzi chii? Chinangwa checooperative yenyu ndechei? Cooperative yenyu iri kupi kwainowanikwa nzvimbo? Handiti yotsanangurwa. Toenda pamembership, ndiani anotarisirwa kuve member wecooperative yenyu? Handiti then tozobvepo tochienda kuti munhu ave member anozikanwa nei, tochinyoraka macontributions akadai achibviswa panguva yakadai, panobviswa macontributions panonyorwa mazipbook here, mari yacho paichabviswa ichaenda kupi, zvese zvinoda kunyorwa pasi. Handiti mari ichabatwa nani, executive futi inoda kunyorwa kuti vatungamiriri veboka vachasarudzwa nenzira dzipi, vachashanda nguva yakareba zvakadii, ndeveupenyu hwese here, vachashanda gore here, vachashanda 3 months here, zvinoda kunyorwa pasi zvezvo. Handiti ane simba rekuita chakati muboka ndiani? Handiti zvese zvichinyorwa pasi izvozvo, zvanyorwa pasi zvonyatsobuda pachena. Mamembers ese ecooperative oiswa mazita avo kuseri kweconstitution iyoyo, mumwe nemumwe ochisaina wega kuti ndaverenga ndanzwisisa zviri kutaurwa apa, wave mutemo unondisunga kana ndichinenda kutyora. Handiti dai muri kundipa bepa rekuti iyi ndo constitution yedu iyi yekuti munhu wese akasaina kuti ndagamuchira ndobumbiro remutemo rinondisunga. Handiti bumbiro remutemo chekutanga rinotibatanidza. Handiti kana waonekwa ukanomira wega pane vamwe rinokusunga, kukusunga kwariri kuita riri kuti dzoka mune vamwe ndochekutanga. Handiti kana ratadza kukudzosa mune vamwe rinokubudisa. Handiti saka zvese ngazvive pachena kuti munhu wese azvinzwisise kuti ndo mamiriro akaita boka redu reburial society, ronyatsoverengwa munhu wese achinzwa. Asina kunzwisisa ngaasimudze ruoko otsanangurirwa kana kagumi, ngaatsanangurirwa kusvika anzwisisa. Kana munhu anzwisisa ochisaina wega, namba dzake dzechitupa obva asaina. Then from there yave constitution yakanyatsokwana, because pari zvino zvairi constitution yenyuka ine magepi anoita kuti munhu apikisane nemi kuti zvamuri kundisunga nazvo izvi makazvinyora papi, uyezve inini pandakazvibvuma kuti muri kuchandisunga ndepapi. Boka renyu rasiyana nemutemo wenyika, wekuti mutemo wenyika wakangodeclarewa
kuti ndo watove mutemo tobva waenderwa kuparliament tobva tavhota pareferendum paya kuti yes no tobva watoita sei wagamuchirwa neparliament zvakureva kuti nemi maugamuchira handiti musina kuubata unokusungai. But kana mutemo weboka radiki rakaita serenyirika munofanira kundipa mvumo yekuti ndiuverenge ndoudzwisisa ndousaina kuti ndaugamuchira because yave an arrangement yenyu private arrangement yamuri kuita seboka renyu handiti. Saka being a private arrangement panofanira kuva nechinyorwa chinogutsa munhu wese uye chichibatanidza boka chichitaura zvakare matanho anotorwa kana munhu aita musikanzwa muboka. Zvinhu izvozvo zvoda kuti zviitwe muva nechinyorwa ichocho chakasainirana nemunhu wese. Zvinyorwa zvakafanana nezvandiri kutaura izvi zvinozoita kuti nyange mukazoda hatiti mada kuzoisa mari yenyu bhangi mada unovhura bank account ndoyavanosvika kuti ndipe constitution yenyu munoenda nayo iyoyo bank mochibvumidzwa kuvhura bank account nezido yakanzi sungano burial society because mune constitution. Ende parinonyatsotariswa matanho ekunzi munhu anoburitswa apa zvadii executive iri apa inoshanda kwenguva yakadii inosarudzwa sei zvoro kana bhengi nyangwe rikazoda mukauya muchida kuwithdraw mari vanongotarisa constitution yenyu. Mukauya muchida kuburitsa member vanongotarisa constitution yenyu. Pakauya paine member anongotsutsumwa vanongotarisa constitution yenyu handiti. Saka constitution yenyu ngainyatsonyorwa zvakanyatsokwana ende ngaiedze kuva document rakati kurei. We can't have a constitution in a one page seyandachona 3 pages constitutional form rachona iri 3 pages nezvimwe zvamatsanangura zvemaleaders takatoita kwakomishina tikatoona zvinhu kutanga kumusoro izvozvo hazvifanira kuenda pasi. Chinhu chekutanga izita reboka handiti chinangwa cheboka handiti kuri kuwanikwa boka handiti membership yevanhu vari muboka ndo stages ati iwawo kubva kumusoro handiti tobva vatungamiriri handiti tochizoenda pamutemo weboka zve because kana tichiti vatungamiriri veboka hatisi kuda mazita tokutaura kuti chairperson basa rake nderei, secretary basa rake nderei, treasurer basa rake nderei, wamati security uyo basa rake nderei, kuitira kuti wese atora chigaro anofanira kubva aziva kuti basa randatora iri nderei handiti. Ini ndakagara pano samambo rangu basa ndoriziva. Ndikakuona muchichikora dzangu tsikapa ndokutsura ina handisizi kudzitsura. Kana maona ndichikutsura musazoti ndatsaukira. Ngozi ndo rangu basa randakabvuma kuti ndatora handiti. Saka imimi mukatora member ikapinda mucooperative menyu ngaazive kuti mandapindawo mumutemo irimo ndeinoti. Kana ari chairperson ngaazive paanotangira nepaanogumira. Chairperson ngaarege kuzovharepa otanga kubata basa rasecurity. Secretary ngaarege kuzovharepa achibata basa ratreasurer handiti. Saka nekuti mabasa anenge akanyatsotsanangurwa zvizere mumwe nemumwe achipiwa basa rake nemiganho yepatinotangira kugumira. Mameetings enyu anofanira kunyorwa zvakare kuti toita musangano zvadii. Ende kuuya kwedu kumusangano ndiani anotarisirwa kuuya. Kana warega kuuya kumusangano kana warega shanu zvii zvinoitwa zvese zvinofanira kunyorwa pachena izvo. Ndo yobva yave constitution ine simba rekuti ani nani akaitakura anokwanisa kumiririra boka anokwanisa kuita zvinotarisirwa neboka achiita zvizere. Saka chinhu chekutanga chirapa constitution yenyu haina simba rakanyatsokwana. Ndo chinhu chekutanga chirapa. Munogona kutsutsumwa henyu sana amai nekuti makanganisirana but the weakness yenyu inozova apa pachinyorwa ichi. Anozosvika kuti ndiratidzei pandakasaina kuti ndomutemo wandakatiwo makati tichasunga nawo. Akasaina. Ndiratidzei pamakambotipa warning yekuti makambogara neni pasinobva manipa warning. Takamudedza akaramba kuuya. Saka ndimona zviri zvinyorwa izvi. Zvinyorwa hatina taitaura naye pafoni. Pakambotaura paya paya katikati mumuromo yawo mumuromo hauzozadzikisa zvese. Inini ndikange ndadeedza munhu kudo kudai kwamamba akaregera kuyandomba warandobva resi mapurisa obva yobva kusunga. Ndodudzire kuti ndakudeedza kudai waramba kuuya mutemo obva wakusunga obva kusakushitokisa. Mapurisa achitokudzwa kuti takusunga tatiza kushitokisa nekuti mamba wakakudeedza wakaramba kuenda. Chitaura nezvenhau yenyu negakava renyu ramamunai. I think zvimwe izvo ndataurisa
ngatizvaadjustei constitution ngatinyatsoinyora ine mabullet points ekuti point number 1 point number 2 kana tikaisa manumbers kana tikaisa mabullets tichinyatsonyora constitution yakanaka ngaive document 1 rekuti kubva paconstitution ichibva yanoperera nemasignature evanhu and constitution iyoyo kana taidaro togona kutoiraminata yacho yanemasignature evanhu toraminata kuti haizoaffectwe nemvura haizounyani haizodii kuitira kuti haizokanganisiki tokuti togona kuita nemafotocopies but kuti this is the original document iri kana zvaomesesa dora tobudisa ngatikurukure nhau yenyu yekupesana kwenyu kuti tiri kudii nayo tinoda kumuregerera here kana kuti taramba takati ngaabude muboka medu. Pamusoro Changamire, handizivo kuti imi kuuya kwamuri kuti mukwanise kutiyananisa kuti toita sei sezvo gurupu rese ranga rati hatichakwanisi kubata naye. Panhamo dzakaitika dzema-extended tinenge takaita nhamo 5 dzese akauya nhamo 1 pama-extended then pamemba haana kuuya pamunhu wataibata naye haana kuuya. Achipa zvikonzero here kana kuti zvikonzero pamwe pacho zvikonzero zvaanopa zvinenge zvisingabatiki anongoti handipo ndiri kubasa. Asi munenge muchimuona aripo kubasa vanosenza kuti kubasa vane security company then vanozvitiro zvemabhizinesi avo. uyakauya achichema achiti chiyeroda akauya achichema achiti ndaburiswa mukando zvisina tsarukano mushure mokunge ndakakundikana kuenda kunhamo asi faindi ikatumira faindi ndandabvisa faindi yacho nekunodairira asi robva ndambori kana ndaona ndakungonzipa gurupu risina mbodenzwa yakambopostwa pagrupu chinzi hatichabata nayo. munoona nyaya yenyuku ipapa yakaita inoita kuti pamunosimuka panapa munosimuka muchipa mambo mhosva zvinoita kuti mupe mambo mhosva ndekuti munenge musina kunyatsovapa umbo hwakakwana hwezvamaita. Dai mimanipa umbo hwese hwakakwana kuti constitution yedu ndeiyi yakanyatsokwana itaura izvi nepaakasaina apa handiti tobva tati takamureprimanda apa number 1 takamureprimanda apa number 2 tobva tazonyora leta yedismissal apa number 3 izvozvo zviripo here zviviri izvi nedismissal. Pamusoro Changamire, zvakaitika ndezvekuti patakafirwa nememba yedu yekupedzesera patakafirwa nememba yedu yemuberia ndo nhamo yakapedzesera kuitwa. Makonola haana kukwanisa kuuya, haana kukwanisa kana kuuya kuzobata maoko, akati ndanga ndisipo. Mune chinyorwa here chinotaura izvo chakaenda kwaari kwete takazoti tapedza burial ndobva paiswa meseji pagurupu achinzi Makonola tiri kukumbirawo kuti muuye musi wa8 September nekuti uyu wanga uri musi wa4. handi muri kuona maoparatira munoita tiri kushandisa WhatsApp ndiyo yatiri kushandisa kuti ite kubva uku tichienda uku asi isusu tinenge tichiti ngative nechinyorwa chinobatika chabva chinyorwa ichi chikanyorwa chinonyorwa nasekretary chosainwa nachairperson hani chodhinwa chobva chaenda so that it becomes a legal document renyu recomparative nekuti hapana anozoripikisa rasainwa nasekretary ndova rinyora ndobva vasaina chichairwa ndobva vasaina poita futi committee member ichitasaina mohamaisa stamp from there document roro harina achararama but izvine zvamuna mutaura nemuromo ende inini kuti ndishandise mashoko emuromo ka anogona kunge angori handizivi kwaanenge kuti abva kupi ndosaka ndati pamwe pacho munopedzera mazopa mambo mhosva kuti mambo vatonga nyaya yedu vakatarisa rimwe divi but ndikuti pakana paine zvinyorwa ka
zvinondirerukirawo kunyange neni basa racho kuti handina kwandicharerekera ndakatarisa zvinyorwa zviripo. Icho wakachiona here ichi? Hongu ndakachiona. Icho wakachiona here ichi? Hongu ndakachiona. Zvino mhosva iri kukubata. Zvinobva zvarerukirawo kunyange neni. But pane zvinhu mukundiomesera. Pamusoro imama. Inini ndiri kuda kutsanangura kuti patakaita bumbiro redu remutemo, kunyange patakagadzira bumbiro redu, kunyange hazvo muri kuti rine zvakawanda zvisipo harina kusimba. Zviripo izvozvo takazviverenga munhu wese ndobva aita saagutsikana nazvo usati warisaini. Saka Makonola akatosaina obepa kuratidza kuti awirirana nezvipi neizvozvo, vatangofunga kuti tiyashanda nezvipi nezvatinazvo izvozvo. Ndo zvatakawirirana. But zvinoita mutemo majera kana mauya kuno kugara patakaita kuno kutakagara dare riri pamutemo wehurumende. Handiti zvatasunga pano zvinogona kusimuka zvichienda kurimwe dare. Hatiti tatonga pano obva atandawo kugutsikana. Ane kodzero yekutakura judgment ndiyo yachina nayo kwamagistrate. Magistrate vanosvika vachibvunza zvinhu zvandokutaura panapa izvozvizvi kuti ukazodzinga iwewe kwe chakati chiri kupipo chakati chiri kupipo wakambopiwa warning papi. Zvova zvanzi hapana. Zvova zvanzi mambo vakakanganisa apa nekuti pako pasina umbowo hwakakwana hwakaita kuti adzingwe basa, adzingwe umbowo. Ndopandiri kuti munondiomesera pakuti ndipe decision yekugamuchira kudzinga kwamuri kuita nokuti hapana zvinyorwa zvinonyatsokwana zvakasainwa nasekretary zvakasainwa natreasurer zvikati zvinhu izvozvo ngazvivepo nekuti chinonzi sungano haasi munhu. Handiti hatina munhu atonomedzera pakati penyamba tichiti ndiye sungano. Handiti iboka. Ende chinobatanidza vanhu chinyorwa chemutemo ndochinobatanidza vanhu. Ende chinyorwa chemutemo ichi ngachinzwisiswe nemunhu wese. Rove bumbiro remutemo rinoremekedzwa nemunhu wose rakasainwa richinyatsotsaura zvinofanira kuitwa nezvirango zvinozopiwa kana vatadza kuzviita. Pamusoro ndoda kudzokera kumashure. Pakafiwa nanzvadzi yaSanta. Tomboti hanzvadzi yamai Santa akashaya. Ndobva ndaenda inini mai sekretary. Ndobva Makonola akabva tutumewo chembere risingagona chivakana ichi. Ndobva ndadzokera kumba. Ndapedza basa rese patovigwa panzvadzi yamai Santa iyi. Ndobva afona Makonola anditi weshe. Akanga iyo nhamo yakaita yepresident yagogo katerera. Iyo ambuya chairman unozviziva. Makonola akafona ari kuchweshe. Afona kukanzi mama ndikukumbira uende kunhamo. Vanati mwana ndiri busy zvangu mama ndikukumbirisa endai. Ndakasumuka kumba dzichita 5:30. Ndikuti iroda chite Mwana. Alright. Ndogara kurescue. Saka ndabva kuye ndibva ndasvika. Makono ndobva afonera musikana webasa. Ndobva ati mai mama vasvika iri zvanzi yakasvika. Zvanzi ana achikumbira kuti uende kunhamo. Ndobva vapindura mai Nasha uya nekasekretary. Zvikanzi hatikuda munhu. Zvakatokuvharana zvakadaro. Mai vako vakura akwanisa kutishandira. Dzidza nyaya dzemakuhwa mambo wangu. Zvakanaka. Basa ramambo nderekubatanidza mhuri yake handiti chenderaiwo kuti tsvake nzira dzangu dzekukubatanidzai. Kana ndazoona panenge pazokanganiswa ndochizoenderera mberi ndochibata hangu mushamba. Ngadzoke panapo. Maita henyorega ndingotora mukana uno. Zita rangu unogona kushandiswa basi iri. Ndane nguva dzandatombosvika pakashoma. Handiti? Pakati penyu hanzi uyeuka paina akandifonera. Ndichitaura naye nyaya yebheriya iyoyi pavanisa. Akandifona ndiroda arwara. Aindiri nyaya dzakadai dzinotongwa kwamambo. Akati dzinotongwa kwamambo hakutongwe kunoyananiswa chete chii? Kunoyananiswa chete vanhu. Handiti ka? Ndakatomurefera ofisi ino kuti ndokunomhangarwa kuti sei kunoyananiswa. Handina panakambosvika pakachiroma. Handina kana imwe membe yebheriya yandakamboita sei? Ndakambofonera. Saka kungosvika ramba kwanika hapana panambosvika chirombo ifaizera. Kana akandifonera itakataura neni unhembe yebheriya. Hapana akazondifonera nditawanda. Handiti taunda ndatomuti eletonzi vari parutaura pane vanhu. Ndato kana paina kutoshandiswa zita rangu shandiswa zita rangu chete chete. Handiti nyaya dzakadai dzinotongwa neconstitution yebheriya.
constitution inombodza apapo handiti ka yanza apapa zvakanyorwa paconstitution ndozvazvinoitwa sei ndozvinongoteerwa uyu pakatondibvunza ndidzomhangaro kwenyaya ndatomudzana kuti constitution inoti kudii ndezomutongwa nayo ripi iyo hapana manambuswa pachoma saka ndakati anoberera pano andambopindura nyaya idzodzo amusore zvino manje isu takanzwa kuti vakatoenda vakatonotaura neanonzi sanyika saka isusu tanga Makutaura mukati amakuwa. varipo Chiregai, makuva yanakisenyaya. Makuwa maura kutsvaga. Asiregai kuenda kana chiya namba dzanomunadzo tafonera muti pane nhamba dzakandifonera padzakazofonwa patakazopiwa nhamba dzichidzi ndodzenyu hadzisiridzo taura nemandina kuzomona nyaya yacho vaikuenda kuna wacho wamuti uya muine godo kuti iye akati zvazvisiri zvaasiri saka inini ndakurudzira kuti ngatigadzisei nyaya yezvinyorwa tiregere kushandisa muromo zvisine mambo emhuri yangu pamaconstitution pane basa rehurumende rinonzi ministry of human affairs ndorinokubatsira mahara pachena ndobasa ravo kana mudoni amaconstitution akaita se akanaka akajeka ari pamutemo handiti ndinokubatsira futi ministry of human affairs kana kutoregister handiti shandisai kukana nomagovernment departments apo iwai kana muita zvazvinoita yangondijekeso hapana kwandakutaura naye hapana kwandakaenda Roda, ndiri kuzwa kunzi iwewe une nhamo dzausiri kuenda iwewe. pamwe pacho ndinenge ndiri kubasa mambo saka pane pekutanga pane imwe nhamo yakatomboitika yemumusha ndikaenda imwe yacho ndakaenda ndikanoatendi imwe yacho ndikatumira amai vangu vakaenda vakanoshanda ikoko pakazonzi makomero anotumira chembere sei kuberia isusu ichida vanhu vanotumika izvozvo takatozozvidiscasa futi even nezuro tikataurirana tikatoti zvapera ndobva zvanzi zvoni kana zvikanzi tikasauya kuberia Unenge uri kubasa, unogara kupi? machirombo Nhamo inenge yaitika kupi? machirombo Unorara kubasa? dzimwe dzenguva ndourara kubasa nondoita zvemaining kuchinhoi nekumasove muchivesha nokuti ndogona kuti dzimwe dzenguva nhamo inenge iri kuda kuigwa vakomana vanenge vachipana senhamo yakatopedzisira kuitika iyi ndakatofonera mai vangu Kanganika zvakaitika zvino? zvekusaenda kunhamoka 2 pane pandakasamonwa musi wa8 ndisinzi kuuya zvikanzi zvoni unofanira kuuya kana kuti painobhadharwa $10 yefaini yekuti kana usina kuuya kunhamo unofanira kubhadhara $10 ndobva ndabhadhara ndobva pechi2 pacho musi wa8 wandaifanira kuenda ndakabva ndaita emergency vandafonerwa kuzi ndobva ndatoenda ndobva ndafonera security ndikavati handisi kukwanisa ndinenge ndiri kubasa zvikanzi atumira mari yako mari yakwira ya$25 yekusarara kunhamo haisisiri $10 ndobva ndatumira $25 iya yekusarara kunhamo ndobva yatobhadharwa ndakaipa chairled mari yangu nokuti inenge azhinji kana ndisitori kunenge kuri kuberia ndinongopa chairled mari ndo vanondibhadharira mari dzangu Mumba mukange maiswa mutemo wekuti tinodya sadza na6 kana wasvika na7 tinenge takusuka maplate zvinenge zvichireva kuti kudii nobvunza iwo iwe amai vemba iwewe waisa mutemo kuvana vako mumba muno mune mutemo mumwe chete wokuti sadza rinodyiwa na6 ndopandopakura ndoisa patebhuru munhu wese anofanira kunge agarapo kana wasvika na7 tinenge takusuka maplate zvinenge zvichireva kuti kudii pasisina anenge achacho asi kuwana zviri kureva kuti kudii zvinhu unongove mutemo womumba yato zviri kureva kuti kudii kuwana kana uchida kudya pamba unofanira kukasira kusvika zviri kureva kuti pamba unofanira kuvapo na6 sadza risati radyiwa handiti imi makaita burial society machinangwa chedu ndechekuti tinge tichichemana mumusha medu hama dzenyu makaidentifya mega seburial society handiti iwe ndobva wazvipira kuti unoda kuva memba yeboka iroro kunyange uine machallenges ako yekubasa kuti unombotorwa uchienda kubasa kuti unogara kubasa handowazvipira zvava kureva kuti pane dzimwe nguva unomanikidzwa kunge uchiteerera zvekudiwa
kuboka rawazvipira. ndizvozvo. Neimwe nguva uchatomanikidzwa kusiya basa uchiuya kuzobatana nevamwe nekuti ndiwo wakazvipira kuti ubatane navo. Handizvo here? Ndizvozvo. Saka zvinozosvika sei kuti tinoita 5 times dzakateedzana zvinamo dziri kuitika iwo hausi kuuya kuzobatana nevamwe uchingoti zvikonzero ndiri kubasa ndazenge ndazo. Pakabva pazoiswa mutemo wokunzi zvoni panofanira kubhadharwa faini yekuti munhu kana usina kuuya kunhamo unobhadhara $10. Taibhadhara mari idzodzo. Chinhu chinonzi fined hachiumbe boka. Burial society iboka rekuda vanhu kuti vabatane pakuchema mumwe, handiti pakutaurana mutoro wenhamo. Tese tikabhadhara mafaini tikaenda pana chavanobva kunhamo. Tikatungamidza chinhu chinonzi fine kumberi zvoreva kuti boka rinofa. Ende chinangwa cheboka chinofa. Chinangwa cheboka ndechekugadzira community, ndechekugadzira musha, ndechekugadzira mhuri inotakurirana mutoro, handiti. Ende mutoro hatiutakurirane neremote, mutoro tinotakurirana tiripo. Saka kuvepo kwako panhamo dzevamwe kwakakosha ndokuti boka rirarame, handiti. Saka kutsutsumwa kuri kuita vamwe vako kuri justified pakuti vanenge vachitarisira kuti unge uripo paboka iwe wobva watadza kuvepo. Iwo unenge une zvikodzero zvako zvebasa, but ngazvizorega kuvaka zvikodzero 5 1 2 3 4 5 nhamo dzakateedzana chingopa zvikonzero tichera mafaini nekuti mhedzesoro mumwe wese achangoti homwe yako chete ikangosimba inonokuchemera, handiti. Saka zvakanaka kuti tiite commitment yekuti pane imwewo yenhamo ndiwanenge ndiripo. Nhamo iri kuitwa manheru, nhamo haina nguva yekuti haisi service yechechi inonzi kutangana 9 ichipera na 12. Nhamo inondozi munhu afa nhasi acharara mumba achazovigwa musi wakati, handiti. Kana munhu uine basa rako wakutoronga kuti regai ndimhanye ndobatana nevamwe panguva yakati kusvika nguva yakati. Asi kana nditenderewo ndimhanye ndingouyawo kumanheru patinenge tachaisa kubasa ndoya manheru toya torara tese kusendomuka ndodzokera kubasa, handiti. I-commitment kai yekuti wakazvipira kuti ubatane nevamwe. Nyangwe nevamwewo vanosununguka kunge vachishanda newe muboka. But mukazonzwa pakutaurika zvinhu zvakadai izvi zvoreva kuti pane pasiri kufamba musha. Ende inini samambo ndine basa rekukurudzira kubatana kwevanhu mumusha, handiwanikwe ndichifara nazvo. Chandakukumbira kuboka resungano Burial Society, inini samambo ndakukumbira kuti mumuregerere mumupe mumwe mukana. Warning yacho ndinako mupa inini, ndompa warning yacho inini. Kana wazotadza kuteerera warning yabva kuna mambo ndichavatendera kuti vakudzinge muboka. Kuzwanana? Ndichakumbira zvakare veboka kuti ngatigadzire constitution yedu inyatsojeka pane zvinhu zvandataura pano. Sunungukai kuuya kuzondipa tiverenge pamwe chete towirirana kuti hapasisina pasarime tichiramba tichadya kusvikira yanyatsokwana. Kana yanyatsokwana tochizosanyana semamembers tose. Sunungukai nyangwe tiMinistry of Women Affairs wairipo, tinavo Judicial Services Commission varipo panapa. Sunungukai kushanda navo vanhu vavashanda ngavakubatsirei vachiverenga document renyu muchibatsirwa kusvikira manyatsonzi rakwana. Mupurisa chaiye, officer in charge mushando wehurumende, victim friendly vese vavashando vehurumende. Sunungukai kuvaenda kunovaona ndibatsireiwo apa pane pasarira here, handiti. Document rinonyatsoonekwa rajeka rinonzwisisika kuitira kuti mangwana kana zvazoshata, kana raenda kumapurisa vanosvika vachiriverenga vatoona kuti pachikoro mhosva, kana raenda kwamajidhira vanosvika vachiriverenga vatoona kuti zvichiwa pane mhosva pakatyorwa mutemo. Saka document rino richakumbira ngatirinyorei patsva tichiedza kuteerera matanho ana achitaura toenda kumahofisi ese amapiwa advice pano rinonyatsokorektwa ronaka romira zvakanaka. Document rinenge rine zvirango zvinopiwa. Kana munhu akanga atyora mutemo ngatinyatsonyorai pachena matanho anotorwa kuzosvika pakuti munhu adzingwe. Munhu usara wozopiwa tsamba yekuti udzingwe asi wakutozviziva kudhara kuti iyi yandapara inondzingisa, handiti. Munhu ngaatozviziva achitouya kuti iyi yandazopara iyi inondzingisa.
kuitira kuti kana tazvaka zvilipo zvese zviri pachena apa tongoti iyi yakazvitonga kare, mutemo ndeuyu, tsamba iyi number 1, tsamba iyi number 2. Saka amai tingangotaura hedu asi chokwadi chiri pachena. Ndikumbira kuti tigadzise ipapo. Ini ndakasununguka kudhindira ipe pane kuti ndaroona. Uyai naro ndiridhinde ndariverenga toona kuti ndoridhindawo. Imaungana ndiri kukumbira kuti munyore tsamba kuBurial Society muchipa warning kuna Rodha kuti takagamuchira chichemo chakabva kuboka resungano Burial Society chekuti hausi kubatana nevamwe zvakakwana mudzinhamo. Mambo vanokuyambira kuti batana nevamwe zvakakodzera sekuwirirana kwamakaita. Vanhu varege kutsutsumwa nechisungo chamakapanana seboka. Ndikagamuchira zvakare chichemo chiri kubva kuboka chekutsutsumwa kwevamwe muboka. Ini ndichatendera boka kuti ringe richikumisa kushandidzana navo. Tsamba iyoyo ichapiwa kuna uyu yopiwa kuna Burial Society. Asi pari zvino ndiri kumbira kuti operatai sezvamanga muchiita nguva dzese tichigadzisa zvese zvatiri kutaura izvi. Kana paine zvazoitika tozozviona kubva ipapo. Pane vane mubvunzo? Pamusoro mambo, pamusoro edare. Handingati mubvunzo, ndinotenda nezvamatidzidzisa nezvamationyesa. Asi ndichida kuwedzera, ndaona kuti madzimai aya haana kunyatsotsanangura. Rodha ari apa tiri pamberi penyu hakusi kutukana. Tiri kuti abva anzwa watigamuchire. Haisi nyaya yekusaenda kunhamo chete. Inini ndini security yokuti kana tiri paBurial, maoparetera tatiita ndeyekuti pane zvinhu zvekuti hazvidi tsamba zvinoda foni. Zvakafanira kuti emergency meeting tinongoisa tine group redu reWhatsApp reBurial. Tinongoisa madzimai vese asingaende kumabasa vanozviziva nevamwe vanowanda nemabasa achizotozvitisa nemaoko ako tinogona kuita 20 minutes dzako dziri kuBurial. Rodha sacrifice kuti ambowana 1 day rekuisa sacrifice yekuti auye pachinhu ichi. Anochida financially zvazvo kuti anotumira mari achidi. Isu hatidi kushanda tichidaro. Tati tibva tataura muripo achinzwa angazoti tikataura tigoti ndamutuka. Rodha isinya yekunhamo. Vakadzi 39 vatiri tiri boka ravanhu 40. Vakadzi 39 vari muchinhu ichi. Vanochema chema nemuromo waRodha. Hauna mabreak pakupendura. Chero tiri papi kana papi. Rodha auye kunhamo. Rodha mari dzaari kutaura kuti anobhadhara. Mari yapesera kubhadhara ndichiti mari yakwidzwa $25 akaibhadhara nekuti Burial yese iri panhamo yambo yakaterere. Vanga vamusamona kusimuswa 8 tiri kukuda tigare newe pasi. Ndopaona zvakaoma ndisina kuenda kunhamo iyo ndaibva kumaTombstone ndakanga ndakaneta ndokubva ndapa chichemo changu ndokuwirirana ndokuisawo munhu wangu. Saka aiziva kuti handisi kuziva zviri kundobva afonera inini. Mari yake yakauya through inini. Ndikatoshorambiwa mari kuBurial ndikati aiwa munhu tinofanira kuti benefit of doubt ngatinyorei mari idzi pasi. Ndopandakamuti pamari dzawandipa dzekubhadhara ndabata $25 sasecurity. Hanzi ndo mari yako ndakaibata zvechisimba. Mari dzaRodha dzokusaya kunhamo abhadhare willingly. Mabhuku ari papa. Tikatokuradza kuti kwakafiwa last year muna 2024. Mari yakazobhadhwa 2025 muna May. Ndichibata pamasubscriptions. Imwe yakabhadhwa July. Mabhuku acho tinawo. Haabhadhare willingly. Antaura chakupai. Chakupai ukafona. Iye munhu kana wafonerwa itawo nguva yekumhanya kuzoona vanhu. Tinofonera tiri paBurial auye asi unozoona ariko kumba. Haasvike pane vamwe. Ndo means of communication because hatingagare tichinyora munhu tsamba kaeveryday. Tinozoda tsamba kwamatidzidzisa kwokupedzesera handiti. Dziya dzatamusamona akasaya tozonyora dzekupedzesera dzedze. But hatingazoti patiri kuti tiri kuwirirana pese togara tichinyora tsamba. Rodha aresponde kuphone call, aresponde kumessage. Akasamonwa nevanhu 39. Rodha akanzoemiswa 8. Akatopa chichemo akatoenda kubasa asingadi akaunza mari yake kwanditi. Musi watabhosha. Akaudzwa kunzi ukudiwa futi nhasi. Nemuromo Rodha haana kuuya. Haatouya akoopareteke naye number 7 yatanyanya kumuverengera. Haisi nyaya yeBurial nyaya yecooperation. Yatoramba. Ndiwe mupurisa weBurial? Ndini. Iwe wadai wakomberera maoko. Tandati muomberere maokoga. Hakusi kutaurisa chete. Kuziva kuti basa rake nekusatarisa kumeso kwemunhu wobva abuda mubasa. Kana riri boka rinofanira kuumbwa nechokwadi. Chokwadi ngachirege kuita sekunge kusamura mumwe kuti abude. Asi chokwadi ngachibatsire kuti tidzokedzane tiite chinhu chimwe chete. Rodha uri kuzwa mashoko ari kutaurwa nasecurity. Handida hangu kuti upindure. Asi mashoko iwayo ari direct and ari kutaura from security yeboka rawakazvipira kuti uri kuchishandisana navo.
ende zvakanaka kuti mashoko aya ndianzwisise, iwe wanzwisise, uzive zvaanoreva, uzvipe wega mubvunzo wokuti pandiri kufanira kugadzirisa ndepari. Kana watadza kupagadzirisa, inini mabonda tiri kukupa yaoni yekuti ava vana vakadzoka kwavo ndiri vaine chimwe chichemo, ini handina zvanokwanisa kuita kuti kubatsira. For now ndakumbira kuti mushandidzane sezvamanga muchiita, ndichikupa warning yangu yekuti zvese zvokutaurwa izvi ngazvichinje zvinhu izvozvo. Kana tati ngatishandidzanei foni ngaidai, kana tati ngatiite zvepawhatsapp ngatiitei, kana tati ngatisanganei kunhamo munhu ita sacrifice tiuye kunhamo kwacho tisangane, handiti ndo zvachonga zvinotibatanidza izvozvo. Hapana kana panoitwa boka pakasava nemutemo, ende mutemo unofanira kuve necondition yekuti ukatyora mutemo uyu tinokuburitsa, ende mutemo iyoyo ngaive pachena kuti kana watyorwa tinokudzinga zveshuwa, ende tiri kukudzinga haasi munhu, because amai avo vanga vachitaura havasi mai avo vanga vachitaura, changa chichitaura chigaro chavainacho, manzwisisa. Musazovatarisa uchiti makandimaka, havasi avo vanga vachitaura chigaro chavo ndochandichitaura, because ndosaka ndati vaomberere maoko nokuti chigaro chavo chesecurity vari kuchiita nemazvo, vari kutaura zvese zviri maringe nebasa rechigaro chavakataura. Amai ava vakaita zinyekenyeke, vakatarisa kumeso kwemunhu voregera kuita basa, boka rinofa. Asi nekuda kwechigaro vanofanira kugara pachigaro pavo vachiziva kuti ndezvipi zvandinofanira kuita, ndezvipi zvandinotarisirwa kuti ndiite, vachizviita nemazvo. Zvinova zvinhu zvandati vaombererei maoko. Saka ani nani anovatarisa avo achinzwa izwi ravataura ovavenga, zvivenge iwe pachako, nokuti ava mai avo mashoko avari kutaura mashoko ebasa rechigaro chavakagara uye kubatanidza boka. Roda une chekutaura? Handina hangu mama, kuti matsanangura zvandanzwisisa. Ndaifunzira kuti vamwe chati mambo maita basa manditendera kuti maita basa mambo manditendera. Nezuro ndakatovatenda vamwe vangu, ndakatokumbirana navo maita basa sungano. Ndakadzirisa Roda mara haisi yoenda kunenda kusociety. Society ndiwe munhu. Pamusoro indisena handonzama yechirungu. Uyu ndiye next door wangu. Ndoda kutaura zvokuti vanhu kana takabereka tavanhu vakuru, ende rufu harukumbirwe, hausi muchato. Pakauya vasikana ava kumba kwangu vachitendera vachiti mangwana tiri kudiwa kwamama, ndopaka vasvika muyu next door wangu. Rodha akafonera Mainoku. Mainoku anga akamira pamba pangu. Paine vasikana papakati uyu pobva pati Mailinda Korondo vanga vari pamba pangu. Rodha akataura muromo wekuti wajaira kutakura magumbeze ekuenda kunhamo, wachizobva panhamo wakunodzingwa. Basa rekutsvaga mari. Basa rekutsvaga chii? Inde ndichitsvaga mari. Ini ndakazvidzira nemuromo wangu achitaura naamai apo pafoni. Foni inge iri palauti. Saka ndizoti inhamo ipi yatakadzingwa? Hausi muromo wakanaka iwoyo, nokuti vanhu tese tiri vanhu vakuru. Tiri tone misha. Mashoko enyu amaita basa. Kwangu mashoko enyu. Imimi amai iri boka iri. Ndinogadzira. Imimi endaitezvo. Kunhamo kana muri boka rakadai. Kumiririra chaiko kune simba. Zvokuti mukunge kuti imimi mari inoshanda. Azvona kuti hazvisiri. kana vanhu vachinge vavatana kuita chinhu chimwe chete kana handitarisiri kunzwa mashoko akaita seiwayo, nekuti muromo ndounoumba, muromo ndounoputsa. Munopuzira pamwe muri kungotaura njee, hamba izvi pamutotaura mutoputsa boka racho. Kana tazvipira kuita sungano, tese ngatienzanei. Ndochinhu chekutanga, ngatienzanei. Kana taenzana, hapana anofanira kubudisa mashoko anonobaya mumwe. Hapana anofanira kutsvaga kuda kudonongodza kuongorora hunhu hwemumwe. Handiti chinangwa kutsvaga kutakurirana mutoro weupenyu.
handiti ndosaka ndaisa zviri kuti ngatienzanei kudzorana kutsurana nekubatsirana ndo chinhu chikuru chinofanira kuwanikwa pakati penyu. Ukaona wakuita rurimi runotsvaga mararamiro emumwe munhu nekuda kutsvaga kunomutsura, zviudze kuti wabuda muboka, uri kuzvikudzisa mboka. Kana waona kuti une zvako zvauda kutaura zvamaikiromboka, buda muboka utaure uri kunze kweboka. Asi as long as uri muboka makaenzana, rurimi rwako rwarasika, rwaenda pasiripo, ende rurimi rwako ukamunzwa rwakurasika, inzwa kupiswa wega nerurimi rwako kuti rwakundipinza mutoto. Zvinhu zvakadai hazvifaniri kuwanikwa pana naamai izvi. Ndaimboona kare painyorwa pakatswanda kamainyora muchiti imba mukadzi. Zvino nanhasi toramba tichipemberera here kuti imba mukadzi kana muchiitana kudai. Pane zvimwe zvinhu zvinosuwisa zviri munyika medu zvokuti vana amai vemazera enyaya mofanira kuti mukazvifunga monzwa kurwadziwa, mofunga kuti tiri kuenda kupi, unhu hwedu hwarasikira papi. Mofunga imimi sana amai kuti toitei kuti tidzoredzere zvinhu zvaakurasika. Tarirai chinhu chinonzi kuputsika kwedzimba kuti kwawanda zvakadii. Tarirai mawandiro aita Chipambi, akutopiwa mazita ekunzi Mujoro, kuita sekuti zvinhu zvinoshamisirisa. Tarirai zvazviri. Mumondiudza kuti vana amai matadza kungogara pasi kungotsurana mega kuti tigodzoredzana kuti tidzokere paunhu hwedu tigone kuremekedzeka. Zvinobvira ipapa pakurerutsa muromo wokunongedzerana tichishorana ipapa, ndipo zvinobvira ipapa. Tikangodzidza kupanana ruremekedzo, zvinhu zvizhinji zvinongobva zvega. So kahundingoveni ngakabve, kahundingoveni ngakabve, kungozvifunga ngakubve. So ngatingofungai seboka, tiite chinhu chimwe chete takaenzana, tichiitirana zvinhu zvese murudo. Nyangwe tikatenda kunhamo kwacho takawanda, pakasvika sungano vanhu vanofanira kuti mukangoona sungano yasvika zvinhu zvinoreruka, vachiziva kubatana kwamunei makaita. Mukaona sungano yasvika, kana paine mashoko akaipa aripoka, mese munodzorwa mukave vanhu. Handiti from there tikutakura flegi yakanaka, tikutaura zita rakanaka, tikupembedza chakanaka kuti chinge chirimo mumusha waChirombo. Mune zvakaipa zvakawanda zvaitika maChirombo, mapedza musha kuutengesa. Handiti tichitsvagaiwo zvimwe zvakanaka zvatinokuziva nazvo. Wose kana ndakamutarisa musha munene handifari. Ana mai Chirombo avaiza bhazi raipinda nepakati richinobudawo, asi nhasi bhazi rinopapinda. Chakutadza kuti bhazi ripinde neapa chii? Handiti tisu takatengesa. Saka ngatitsvagaiwo chimwe chakanaka chinowanikwa pakati pedu sezvamakaita izvi. Tochikurudzira, ndochochikura ichocho. Handiti mistake yakaitika kumashure ngatirege kuramba tichingopembedza chakaipa kuti ndochiwanikwe pakati pedu. Ndikumbira kuti tiite zvandataura munomu. Tsamba yangu ndichanyora, ndinopa Yerodha, ndinopa imimi veBurial Society, but constitution yenyu igadzisei mondipa kunondoiverengawo tokurukura. Ofisi yamambai yakada chinotyisa, nditsvagei, ndo yamuno. Chakaipa ndechekuti muzotanga kutsvaga kunzoko zviri private, izvozvo handidi. Uyai pano pajekerere panapa. Mukanditsvaga zviri private ndokunyadzisai. Ndigare ndakuyambira. Ini mukangotsvaga zviri private kuda kuti tihezvaze padai, ndokunyadzisai pane vanhu. Ndati nditsvagei pano pajekerere, tiite basa pajekerere, parege kuwana anozonongedzerwa mangwana. Mazvita. Kunoda mai kuoni shameni na mai chiro. Koroni.